ndisangura. Ndinotenda zvikuru ndingati mutauro wamunhu wekuti sematsanangura anamboita kuti ina ndinakumbowana shoko rekungonzi dzakujaja sinzi kunze kwekunonzwira nyaya yamudare. Right, ndinonzwira nyaya yamudare kuti ndowana witness yekuti shuwa mombe nhatu ndakadzigurisa munda mawo ndimukoma ivo mai vatikati ava ndambowaona pandakaona mukoma. Asi matauro amai ari kuratidza kuti mombe dzangu dzakaja kakawanda asi ini vasina kumbondiudza. Ende mombe dzangu ndakadzifudza ndiri ini pachangu December, January ndikaodzisiya January ava pakati ndakumbenda kujoja. Right, ndaida kuti nditi amai ava mombe dzangu padzaija kumunda kwavo kakawanda sematauriro avari kuita. Pangave here neumwe mutemo vakambodaidzawo kuti uya uone zvandiri kuitirwa nemombe dzekuya chero ini vasina kumbondinanga. Umwe mutemo vakaenda kuti aone kuti shuwa mombe dziri kudya nekuti vati dzakachakachinja. Ngazi chibako chaijiwa ichanga chakuoma. Handizivi kuti pangave here nemunhu wavakamboendawo pari kuti uya uone zvinoita mombe dzekuya dziri kudya ini handisi kukwanisa kutaura nekuda ndeichisa chako. Ndikuvunza mune mumwe munhu here wemutemo wamakazivisawo chiitiko chaiitika kumunda wenyu ina ndina chandingambovaverengeri kana pika kuda chokwadi chakanguna ende handigoni kuwedzerera munhu zvaasina kuita kazvakaita pandaivatsiura ndaitsiura asingave ivo yakati ndiwo ini mai havanambogara vataura nezvo ava mai vanambogara vataura nezvikobe sinzi mombe dzidzifudza December January nini chosiya mufana mwana mukomana wako kuti hapana pavakambotaura neni nezvemombe akana one day hapana. Ini nyaya ndakanenjira mudare zvokuti chero tsamba yakanyogwa nedare zindinyorera inika yairatidza kuti pane madhiskasiro avakaita nedare racho akaita kudare tadza kundinyorera kuti wasungwa. Ndinayo tsamba yacho yakanyogwa nedare chaiyo ndichisvika padare nditi muri kuti mandisunga but ine tsamba iyi haina kundisunga iyi yandikumbira kuti ndiuye fana haina kutaura kuti nemhosva pane munhu akumangarira ko chii chaita kuti vakatarira paso yedare ndikaona kuti pane matauro avakaita mai ava akaita kuti vedare vangotidaidza senge vari kundipoka. Right, chechipiri chandingada kuti mai ava vandibatsire kuti vataure kwandiri mombe dzangu dzakacha kakawanda sematauro avari kuita. Munhu wemutemo wavakaudza varodza kuti hapana kusvika hekta yose yapera nemombe kuti chai kusara pasina chavanikowa. Chechitu ndoda kuziva kuti tsamba yavo yanayo muno mudare yabva kupi yaverengwa mudare muno ichitaura nezvavo. Ndiani panyaya iyi munhu iyeyu wanyora tsamba? Ndiani panyaya iyi yekuti mombe dzangu dzaja kumunda ina handasi shoko randauza kuti muri kunyora tsamba? kana mabvunza kubva tiupereke kwavari Edmund Mawari ndiko here vakatanga kuitonga vanga vachibatsira dare rinokiti wari kutonga pamusoro revadare ini ndiri kudzokora ndichiti ndinotaura chokwadi handachanebofanira kupisidzira kana paroda kuti hongu kana kuti kwete Edmund Mawari vanozviziva kuti munhu wangu wakapira nemombe ndovamaida muchiudza here zveshopa akapera munhu wangu ndakaenda ndakavaundingati vachangamira ndisina chibage makanovaudza mundo wapera here asi kanyaya yachidiwa nedare maybe yakuda mupurisa ingademaya kuti munhu anga ari responsibility kuti atumire magwaro aya kuni ndakatransfer case akakupai patakatsvaga tsamba ikanzi yadhemeko ndovaipangoda atipe tsamba nokuti ndo vakaitonga tanzwa kuti matongero vakaita vakanoona paground pachiri pakadaro panga pakamira sei saka kuti azopuwa tsamba nedare risiri iro rakatonga ndipapindure pamusoro yevana vokutesvedare babava ndisinda kumakwikwi kunomhangana nawo izvi isi mhangaona sekuru kuti asi ndakamhanga ati mwanzopa kutanga pakanyora kuti mitrosbore musani ndevakamhangarawo vakaonana vaenda kuchechi ndokuzotovhura nhangara nhau yavo zveshuwa ndakadaniwa ndikaendawo ndasvikako ava vana kuvhira vasvika musazoona sengotikusatsama tinokuti munhu angaipangokuva nemaminitsi anoshanda muno pamusoro munhu yakakonza kuti singaine tsamba hechi ndandaenda kumutora ndakapandikubva kumutora nasekuru vakubva asunga zvakanaka
ndezvakandikozosangana nechini netsamba iyoyo ndifanira ndakatasvika zvacho ndakapiwa tsamba yangu iri free haina kuti ine dambudziko tsamba iyi haina dambudziko inongozi zvandirumasanangura ndiri kuita ndiwoyo asi chiri pavanhu pekuti havafi vabvuma handidaiso kuvhuma asi kuti mubvunzi arubvunza aroda kuzama kutsvaka kuti imini nakumastages wavaitora maringe nemutemo nechi saka isu tsamba dzavaionga kuti handinzwisisa ndikuti ngatidzokere panyaya edu ekuti ava pavari kunzwisisa ndepekuti mombe 3 dzakasara kwanani namukoma anditi mombe 3 zvechokwadi dzadi dzakadya saka mombe 3 idzodzi ndo makachena akaparira parire nhema kuti kana kudai kumashure uku musingabatani musingaudzani muchiskipana asi mombe 3 dzadi dzakadya kutonga kwabula mombe 3 ipopo toona kuti mombe 3 zingadyiwe zvakawanda zvakadi pahekta dzezakapedza hekta mombe 3 kana kuti pakamira sei pokuonekwa mutongo wakanaka nemombe 3 ndo zvinhu zvipachena zvine evidence zvimwe zvine zvina evidence pamusoro ng'ombe 3 dzakadzanga dzatosara mumashure ini ndepachina chokukumba ng'ombe dzamweni dzese kundidzidzira ndidzo amahedman ava ndakatonzora bhudhi wacho vakati aiwa gogo mombe dzishuwa ndidzemunin'ina wangu ndikati mukutovaudza kuti munhu ati mukuzvionera zveshuwa vakasvika vakamira vakati sori gogo zvamanga makarima ndikati ndakarima asi mutongo wapera kahoine mombe mazvionera mega vakadzoka iyo tsamba yetatoirasa sitokuidzira kuti musino tichitadza kupedza dare pakanzotera umira tomupisa dare akatarisa kuti vaikamangana saka ndiwo akati akatarisira saka mupurisa akaita asiwo iye ndiwapa statement ende iyo tsamba chacho yabuda ikabuda nesu yabuda yavhale kumupurisa kureva kuti zvinhu zvaioneka kuti ndizvo zvaiona zviri zviri pagiraundi mukateerera tsamba iri haisi kutaura kuti ng'ombe dzakadyiwa dzakadya pakadini iri kutotanga iri kutoroverera ava nezvinhu haana kumbotonga futi haisi kuspecifya saka kana mupurisa wacho akaendako hatisi kunzwisa kuti sei akazonosvika kumunhu asina kutonga nyaya saka tsamba yatikwanisi kuitera hakusiko kwakanzi vainde futi hakusiko kwakanzi vainde hamukupwa mhosva asi muri kutsanangurwa kuti paonaiwo apa pakaipa zvanoda kutsvaka zvikuru toda kutsvaka zvinhu zvinobatika saka zvinhu zvinobatika zvatiri kuona munyaya yenyuka ndezveng'ombe 3 dzine dzimwe zvinhu dzanga dzabuditsirwa saka judgment yedu ngaibudirako ngoti ng'ombe 3 wezadzii saka pakadyiwa pane judgment ikamirese against zvakabudiswa zvopera ipapo ndofunga ndikare tuba rakakumbira muno mundaro kuti mupurisa vanoenda ikoko kune munhu weagridex mudhumeni weko vanonomutora nasadhu yakatonga nyaya iyo voenda vonoona nzvimbo yacho yose yakaitwa zvakadii ine maitesi mangani ine maeka mangani saka umboyo ndo vamwe vachitakwa nedare nokuti urefu saka apa mupurisa nengi mamuna mudhumeni mandisina mudhumeni aivana mudhumeni adivadidhuremombe apa paida mudhumeni baba taona ng'ombe dzakadya mumunda menyu mumunda mama yako izvozvo zviri pachena asi kuti tikubhadharisai nhasi hatisati tava nehumbowo hwemakuriro nemadyiro ava vari kuda 600 kuti titi 500 pamwe mutinge takudzvanyirirai kana kuti amai vatavadzvanyirira asi pari zvino tinoda kuti iye uyu mupurisa akaenda ikoko adzoke atototora mudhumeni vatipe maximum yepakadyiwa kuti tibhadharise mari but pari zvino imwi munofanirwa kudzorera mari dzedare ramai aka takamirira umbowo hwemudhumeni ndanga ndiine chikumbiro ipapo kuti inini kubva kukutanga vasina kutaura neni kusvika pari nhasi handina pavakambotaura neni ndikaramba chechi2 kuti ng'ombe dzangu idzodzo 3 dzinenge dzava mumunda
mukoma vanga vatovingwa nemwana anga ashandaidzwa namai akawaifudza mombe dzangu dzanga dzasara manje dzisina munhu nefudza. Right, discussion yose tafamba nayo maminutes edisofa kana changamiro vakupa mutongo tonyora judgment. Pari zvino Agritex ari muwadi yenyu ndiye akuzoti tira evaluation yekuti malaina yanga akareba zvakadii panga pachabuda kuhura. Pari zvino order yabuda ngachangamiro ndeyekubhadhara cost yamai ava. So far ndo position yatareri kuti muzonzi bhadharai zvakati takuzviona through Agritex maybe not sustain budget pa then takuzoshandisa judgment. Samanzi ene pfungwa yangu zvayo yakanaka but ngairege master because pamira nyaya yatavya pazviri makosti ipaina makosti awo then from there apana judgment yatava parikuda kuonekwa kuti ongororo inokudzwa namudhumeni kuti pamirai ongororo inokudzwa namudhumeni kuti panga because mudhumeni haangomiri munhu kuti anotovereka inonzi plant stand haumeni population chipemhengini number of plants zve zvinoka plant zvinonga zvionekwa vajuva pachanga dzinde panoongororwa pakanaka nyaya iripo ndeyekuti chiritsika chekuti panhu pacho chero mupurisa pane makonde paasinoona panga patokoyo handi manzo vasitara kuti taifudza mombe tisitochisa mumajanga pasisi vavo ivo vaitomisa mastaki ipapo vasitokohwa vaitomisa mastaki musi wataifudzira avo vaitokohwa panhu pakaone pane kusa pakohwewa pamusoro muzukuru wangu mashoko akadai vamawani ndanga ndichikumbira kuti munoda kuedza kubatsirwa namambo moteerera zvakanaka zvavari kureva mambo ndozvaunofanira kuita hako muzukuru wangu. Saka kupikisa dare rakadai harikwanisiki zvaro nekuti ringasvikisira zvavaringa vaona mambo ndiona kuti ndizvo zvinoedza kukudetsera muzukuru wangu ndomashoko wananga ndichiona. ngasonosokuti pamakosti amataurirwa secondary vari kuti tichazopa tsamba kana kuti maybe hamunoenda nayo imini isungwa munoona murimisi woverenga vanotoverenga madzini acho titakumbira changamiro tinangobatsirwa nenhamba dzamurimisi kuti tikate macost mutitenderewo here tizotaura naye pafoni kuti tiitire famba vasanoremegwa nemacharges ivo vanawo kana vasina nhamba dzake ndichinemisina but iye baba muchuchusiko mudhumeni mumwe chete kamunulatsvagira nhamba plus mukutoenda ndikangora nhamba dzake mutsanangura ringaende anocalculate mumunda weonline pamusoro ndandine pamupadaida kundijekese futi panzvimbo pacho pakapinda mombe 3 pakauya mupurisa vakasvika voverenga vachibatanidza zviminda 3 zvimwe zvacho munotova musango mavaiverengesa musina That's why explanation yemupurisa auya panapa dare rasendeka pasite zvinhu zvakanaka tenda changu